Promi mwanangu. Promi. Alipapura munukadzi. Mungoda zvavanhukadzi hapana munhambodarika. Aiwa ndiko waunoenda kwemunhukadzi kana mwanangu Promi. Ndeuraiwa nevanhukadzi apa hamuona apa hamugoni kutiza. Famba kana mwanangu ndawakunoenda kwemunhukadzi kana. Kunhuhwira kudii? Pana munhukadzi kana mwanangu Promi. Pane vanhurume vari kutope mari apa. Ndawakunoenda kwevanhukadzi mwanangu. Hapasati padarika munhukadzi here mwanangu. Hapasati padarika munhukadzi. Vanhurume vakangomirawo apa. Ngatinetsa imi. Promi mwanangu. Promi. Pana vamwe vanhu varipo. Pana vamwe vanhu varipo vari kupema. Ita uchidaidzira mwanangu pakatoshata. Ita mwana ita uchidaidzira. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Bata kepsi yangu. Tomurabatsira vanhu vaMwari. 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 Tomurabatsira. Tomurabatsira. Wanza. Dora je. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira. Vaingokandira munhu $100. Tomurabatsira vanhu vaMwari. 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 Tomurabatsira vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tomurabatsira vanhu vaMwari. Tenzi wangu ndima kandipa simba rekuporesa chiritenderai ndiporese vana. Wetin be this? Jesus. Shinura. Koivo ndakuona. Aisha, ndakuona. Ayo mufambe mugara mufambe munyana. Musazoregedza kunamata ndiri. Right. Oh yes. Kudarika inde apa neavo vari kuita serious apa. Saka ndozodzoka muvana apa. Saka chiregedza ndivanamatire ndikodzoka ndigonamatira. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you. Fire. Woko, simuka chikomani. Aiwa, kufamba. Simuka chikomani. Simuka. Famba chikomani. Ndakumira. Chipava asatoona mari. Oi. Ukushirire mari. Ndakumira here.
maita basa Mwari. Ndasingambozviti ndasvika panguva ino. Hii. Ndakupamba. Pane unonzi mama iwe. Yes, in the mighty name of Jesus. Ndadzoka chikomana. Ndakuona kuti munonamatira. Saka chiregedza ndichivanamatira vachipora vachitanga kuchiona futi. Aiwa munhu waMwari, ava handidi kuti vanamatigwe vasiye vakadaro. Au. Nei chikomana, chiregedza ndichivabetsera ka. Asa vasiya mai ako here kana havasi baba vako. Ndi baba vangu chaivo chaivo. Saka chemera ndivabetsereka muchienda kumba ka. Ava pavaiona havana kana kumbounza kana dola chaivo. Vanaita kubata ma$20 nema$100. Au. Uchireveiko nei chikomana? Kuona kuraramisi, asi mando enoraramisi. Zvino manje kuona manje ndokunoita vatsvage imwe mari yakatawanda darika wawana vezvezvika. Havambunzi kana dola chero pamba. Vakazvikona vakari vachiona. Dai Bromi mwana wangu. Dai wachisiya ndanamatira ndachionazve. Aiwa. Mugore unza vakadzi pamba vakawanda ndigovata neshara. Jesus. Jesus. Vakutaura sezvisina basa. Chiregedza ndichivanamatira vachitanga kuchiona. Ifai pana mivasi.